Ikaisha ndikaite. Pamsoro da. Ini ndakabva kumba. Amai. Ndira kubatsirai. Imimi vari kudaidzira masamonzi. Ibva mataura zvakanyorwa pasamoni. Unopa kuteerera kuhanzi ndibudire pachena nditi. Ndoda kuti ndibudirwe pachena nekuti zvakadai. Handizvozvo tizive pekutangira. Mazvita. Pamsoro da. Ini ndabudirwa pachena nemurume wangu. Nekuti ndakabva kumba. Ndichiti ndikuenda nosiyisa mwana mukaka. Ndakasiya ndaoneka vanhu vese pachivanze. Pasina 3 days ndakafonera nenhamba dzemurume wangu nemunhukadzi achitaura zvaanoda nehanzvadzi yake inomusira. Ndobva ndakakwanisa kuita ndakarekodha makozi ese avaifona achitaura zvavanoda. Saka ndakabudirwawo pachena nemurume wangu kuti tichiri tese here kana kuti because zvinhu zvaari kushandisa ndezvangu. Mukadzi ari mumba menyu? Taigara mukicheni maamwene saka ndowaenaniwe ngauye pasera mukoma uyapasera Mukoma w'umurume uyapasera apa. Akataura kutarawa. Taurai tinzwe. Inini ndokumbira kutoziva kuti mukadzi wangu andibudirire pachena bhozi akaita 3 weeks akarongedza zvinhu mumba achiti adoenda kumba kwavo akasike kutanga katoke chi4 yo nyarire achirongedza zvinhu achiti adoenda kuenda kumba Mukadzi angorongedza chete ngomuka kuseni pasina zvamboitika kubva arongedza. Hatingati pamusoro da tingati nyaya yakatanga kunyanyonetsa yatikatanga kunetsana inhau yemotikari yamukoma wangu uyo yandoshandisa ndo nhau yemotikari yakatanga kunetsa. Chakanetsa chacho chii? Motikari yaida kutengeswa uyo hameno munhu akamunzwa kuti murume wako akatenga motikari kune mukoma wake akabatirwa 2000 zvinhu zvekunyenya. Mushure motikari ndatoigeza ndida kutengesa ndopavaya zvikanzi motikari inotengeswa kangani. Ndikati ini anotenga motikari haisi yangu, motikari ndemukoma wangu, handingatadza kufamba nemotikari yemukoma wangu. Uyo aizvitora kupi? Because angangomuka kuseni achiti motikari asina ruzivo nayo. Kungomuka kuseni akutaura zvemotikari anga azvitora kupi? Kana kuti iwe unochaukataura here kwaari? Ini handina chandikataura kwaari. Uchiroora mudzimai waunombobva wakamutaurira nyaya yemotikari? Rega tidzoke kwaari. Amani, maitaura zvemotikari amusina kumbobva makapirwa muchiroorwa mamazvitora kupi? Pamusoro wedaro nokunga murume wangu ndane 8 months mari yake yashanda ndaiiona. Amai vake ndo vaimupa kudya mukadzi mukoma vake. Amai ndo vaimupa chikafu chekudya mukadzi wemukoma wake uyu. Mari yake andaiiona mari yake anga 8 months idzodzo achifamba nemota auya kwachakonda kunoku nokungadzika kumba kuma 3, 4, 5 akauya kumba asvika ondurova dzimwe dzenguva aita pungwe ari pafoni achifona nekutekisa mameseji omubvunza aitaura kuti hazvinei newe ndikuita sani dzangu. 8 months idzodzo handizive bonde naye ainditipfeka kondomu kana uchida kurara neni nekuti ndine mukadzi wangu andinaye kare. Amai sungai mota yakabudira kumba kwawo sungai ngare mota Amwe sungai namambo. Tikupe chigaro chenyama. Taurei. Zvadaro mukadzi wake musi wauya pasina 3 days idzodzo akafana achitaura zvaanoda. Aipfeka hembe dzangu ndo dzaipfeka ari kushandisa zvinhu zvangu. Ndobva ndazofona achitaura kuti mwana akurwara aingochema usiku nekupisa miri ikazinge yaflu namufonera anombobvira akafona kana bvunza kuti mwana ari sei. Mukadzi wake ndiye akazinge adaira foni vane vavo chavachengeta vega solo mwese achigara nini hauna mari yauchawanekoko kutozoi uchazviitira wega. Obva apa hanzvadzi yake foni uchifone ofona achitaura zvaanoda marekodhi ndinawo ezvese zvavaita uyu. Alright, naye mukomana tine dare rakawandirwa uchiuda mukadzi wako Pamusoro edari ini pane pangaidambo Aiwa kutanga wapindura mubvunzo. Zvanzi uchiuda mudzimai wako ozoenda ipapo wapindura. haini mukadzi andichada. auchada sei usisamude? Ini mukadzi handichaona nokuti handiteerera handionese murume wake. 1, 2 nyaya yekutaura yekuti hanzi tikaita 8 months asina nipa kunzi yaitotaura kuti kana ndaurara neni
kutoshandisa condom because nani kuti paunofamba nemotokari yamukoma wako unongochite kana ndatorara neni topfeka condom. 3 nawo yaari kutaura kuti anzi enda ane 8 months ndisingamupe mari ari kunyepa. Musina kuraramisa. Ndakato mwedzi watabvewo ndakatomupa 400 muna October ndamapa $400. Muna November tichibva taenda kusangura mambo kune kwakaputika mari kwaicherwa marabho. Ndakaenda ndakadzoka isu tikagovana $100 ndakamupa $100. Ini ndakasara ne$100 yemotikari yemukoma wangu uya ndaishandisa ndikaenda nayeko ndikasara naye ikasara iri $112. Akabva azviba zvese nechitupa changu izvozvi pandiri panapa ndina chitupa akazvitora zvese nechitupa changu akaenda nazvo kumba kwako. Asi iwo uchiona chakuita kuti imba yedu iparare chaicho chii? Ungataure padare kuti munzwikwe. Mukadzi wangu handiteerera handionese murume wake. Asi iye wambomunzwawo here zvaataura saidi rake mafambiro ako mamuvhimenti ako kuti anoita? Ari kunyepa ipapo. Ari kunyepa? Asi isi tiri kuona sokunge anotaura chokwadi nekuti vakomana vemotikari vakafanana. Inini zvangu kutaura chokwadi handisi mukomana parodhi apo paunzi ndinopilota parodhi ayo. Handipiloti parodhi. Ndinongoishandisawo ndiri kumba. Inzwa kamunin'ino. Inini motikari yandinayo yai84. Ndakatanga kutenga motikari 1974. Mukadzi chayaka kuzongogara pasita apa anenge aona mari. Iwe ukatadza kuzvibata chete pasteering unopinda mugomba. Zvine iwewe kuramba kuti handizomusvika chete hazvisiriri. But ndoita kusvike mukadzi wako kuti wari unomwe mukadzi ndizvo. Mukadzi andi. Naye amai haana pamusoro vedare mukadzi anaye aitofona ari pamba vachibatsirana naye nehanzvadzi yake vano vanhuwo atete vanomusira vachifona vachindikutsira pamba. Marekodhi ndinawo kubva musi wauya achifona usiku marekodhi ese ndinayo achifona. Ndakamubvunza aitaura kuti uri kudei pane mukadzi wangu saka wanga wafungei nazvo. Vaigara vese bhaketi ravari kugezere bhaketi rangu reorenji. Mogara kuba amai? Ndokugara kuGoldmine. Ndokwandikugara. Goldmine? Ko zvimwe zvese kuti akupfeka hembe dzake dzenyimi mazuva kuti ndine mukadzi panex akandifonera zvokuti kamuisa apa pachapupu anopa zveshuwa anopa. Ndafonenda zvadaro ndofunga ava babava mukadzi uyu vakamubvisa mushure mekunge samoni rasvika musi wakaenda samoni akamuperekedza neairwave yaanoshandisa kunoka chakuonda ndokwaakaya kunomusiya moairwave kubva tikatangopesana pamusaka pemota yaakashaya kushandisa yemukoma wake wakamubvunza anotaura zvaanoda vanondikutsira kumusha iye inini naiye handidi kunyepa kuti nditi anokwanisa kuti tichinja nemashoko tiri tu. Vama dzake ndo dzinouya kunomudairira iye anenge anyarara kana kuti anenge abuda achienda. Ndinosara ndokweshirana nehama dzake handisikuona uchinyepa sisi handisikuona uchinyepa neeji yako very innocent zedu tiri tu dzinodairwa nehama dzake ndo dzinodaira iye akwanise kuzvidairira. auchada mupeshere pamusoro wedake ndatanga ndibvisira mari yeah. azvitaurirei ari kufila kuti amused akuratidza kuti ndakashandiswa sterei ane bitterness mwana vaviri 7 years hakuna kana tsvakirai kuno amai vake vakamudza kuti kumba kwedu kune vari inodyikirwa mwana saka usabvise mari ndine chine nhumbu yambodzoka kuna mukoma vanina vako ndizvozvo uri ndiani wako ndimainini wangu une rimwe rezuva ndavakambotaura naye vanina ndanda kuda kutokumbira kutaura vedai ndikutoshamawo kuti ava vari kuti vada kubudirwa pachena nauyu maziro andiri kuita nyaya akasike kutanga tare almost 4 times vachienda vachidzoka pavakadzoka pamwe pacho vakadzoka kuivhana mudzinga pambo ndikati ufana kugara pamba panogara amai nemwana musikana mumwe ari kumfuso chikonzero ndinabvisira nyaya kutaudzana naamai ndabva ndazozviona futi kuti zvandaita hazviite ndabva ndatorawo ndagara nawo pasi ndikati mimi zvatikaita zvizvo imidzoka imidese mugare pamba panapa iwo ndiwe babo panapa because ndegotwe mukomanombo kwedu dzoka ugare pamba vadzoka votanga kugara futi 3 months time ndikaona akubika pake ega futi pamba ipapo hacha baba muna amai
iwewe chawakanyanyotavisa pavaviri ane dambudziko ndiani? Maonero angu ini mukadzi ane dambudziko akusi kusaidira munin'ina wangu riri papi pabva mai manje ipabva akasiya arasa mvura. Nditi wazvandabvunza mudzimai riri papi? Riri pakuti uyu akawana mari uyu inotorwa nemukadzi mari achinaisa uyu awane mari haana mari anoshandisa. Uyu anoziva sei kuti murume wangu awana mari? Sekupedzera pa 400 uyu anoenda kunoshanda ndoshanda naye ndisandoda kuti pupurawo. ndati uyu anoziva sei kuti uyu awana mari kwaanga aswera ari? Uyu anotovaudza obva achivapa oburitsa mwana mari semukadzi wake. pane panada kutsanangura mupanzi tsanangurawo mari yatinoshanda tine zviguruguru saka mari inotorwa kufidelity akuenda vanhu vabvunira munhu wani. Se last time apa ndakaenda ndindikanoya nemari vakomana vanga vari 4 ndabva ndaya nemari abva ndaisa mara ndaida kubuda kuzokera kwanga ndasiya mumadhara ndasiyira madhamu angu mari ndovakazopa vakomana vese mari vakauya vakatora 500 hazvina 2 months vauya vakatora 500 vakatora ivavo vakapiwa nameguru wavo murudo mukuwirirana oyi mari vakauya vakatora 500 zvekushandisa kwavanhu sikuiziva kana kuti akazopiwa kana zvakadi handizvidzi asi ava ndo vakanditora mara hazvina 2 months zvandiri kutaura. Saka mubvunzo wangu ini unobva kwauri achiti sei uri kuti anodambudzika? Pese pavano kakawanda pese pavanobva vanosiya vaita. Uyu mukomana ndanzwa muno ndakateerera kuti wakamupa motikari. Mota handina kumupa zvekuti tatikateererawo kana zvazvitaurika zvisirizvo iwe uzozotita hazvizirizvo vambokutaura zvatanzwa takateerera nokuti nguva yetu kutora tichiteerera tinofanira kuishandisa kuzozvitaura zvinhu zvatanzwa ani ndizvo tanzwa kuti iwe wakapa munin'ina motikari inova ndo yaanofamba nayo achiita zvaanenge achidi achiita. Zvati tiri kuti ini iwewe semurume unozviziva here kuti motikari inodambudziko? Anozviziva. Kune munhu asingagoni kuishandisa inoparadza imba yakavakwa. Uri kumbozvitarisawo here pavaviri ava? Ndinozviona. Kana uchizviona sei ari kuona zvipi? Haasi taura zvaari kuona uchaona chii? Motikari dai aitora mazezi kuti anoishandisa zvokuti mazezeka ndezvokuti motikari inogara mumba kwangu anotokumbirawo kuti ndinodawo motikari daenda kwakati kwete kuti anogara naye zvokuti ndakamupa kuti ichishandisa mota ndezvongoti kana Friday akada kubuda Friday kuti amukoma ndikumbira motikari oitora oenda kwati ndoyozorera motikari kana kwawanika basa kwane basa rakatotora motikari oendoita basa oyozorera motikari. Chinipindura mubvunzo mabva kumba mesere nemunin'ina tabva tese maamuchitaurirana kuti kudii? Ndangona mutoro pakaya ndizonokoma kune dare. Kasi ukuziva kuti haasi kuenda kubhawa kana kukiriniki akaenda kudare mabatsirana kuti kudii? Ndada kuti ndatomubvunza kuti nyaya yakamira saka ndizoti ndinotaurawo maziviro ari kuita nyaya. Right. Akutaura here kuramba mukadzi. Zvekuramba mukadzi ndatozvinzwa uko. Kuti kudini? Inini handina chandokwanisa kukomenda pazviri because ndine mameseji ari mufoni makataura takunzwa handikwanisa kukomenda mazviri because ndakatonanga huro because zikanzi aiwa takunzwa banguru takunzwa iyi sabu mwana ndiwa here mumusha sabu mwana ndiwa here mumusha kon amai mwana ndiwa here mumusha kuona kwangu naye pacheni baba na amai amweni ababa mkuru abasikuru akamishe vana vakatuma wakaparadza necheni iwo nokuti uyu uyamaita kudai arege kudza kukoma kuti mukadza akamuudza kuti mukadza ndichaita sei atichada akurisa gukuro muno kuti mukadza ndichaita sei. Kana baba vangu ndinotovaudza vachiniperekedza kuti haini baba havasina chi savharo murume andichada pamusoro ichangamira aya wabva kumbaka iwe wabva kumba hatiri kupa mhosva wapirwa don't worry kutaura chete tikupanana mazano isusu tiri kuti alright munin'ina uchada mukadzi kena uri kumupa mhosva yei yakumurambira nhasi yokuti ari kuchengera here kuti mota iri kupadza musha wangu mari yako ndikuichengeta inini but handisi kuona zvai kushanda mhosva iri kumupa ndeyei nhasi yawaburisira imari yawakabata dhora
ini nhaya ndikumpera shereni mukadzi wangu ndipe bonde panoda bonde bonde anondipa paanenge anzwa kuda iye ndiye kuti ari kuda kunzwa kudaita bonde ndo paanondipa ende paanondipa pacho ari kunondounza kuti ukatongoita kawanikako zvakwana inini handichatora. Apo iwe unoizwa kurida nditoriwo mwana mudini notoni 27 years pandiri panaaakura ko nyaya idzi hadzikunotaurika here nebanguru iye haana munhu anobvuma kuhama dzangu inini akatora munetino nerimwe audio randikatorekotera renetsana ichiti sei usingawirirana naatete vako hanzvadzi yababa vake chaichaizvo yakasvika pakundifonera kandiudza kuti wesi uchatsvaga kuna atete vaNS. Ini handisi atete vaNS, atete vake chaichai hanzvadzi yababa vake. Mubvunze kuti anowirirana nawo atete vake hanzvadzi yababa vake hawirirana nawo. Alright. Ipa mwana weshereni nyara muzwa zvaari kumurambira nyara muzwa zvaari kumurambira taurisa zvandikuita chamani. Ini ndikumurambira kuti anondipa bonde panguva yaanenge akunzwa kuda iye. Mari ndakamupa haishandise zvinomusoro anondikamubvunza kuti mari waisa panongoti mari ndakaishandisa singazoti aishandisei. Number 3 handisiro kana mvura ndakabva basa handisiro mvura semurume wake. Chikafu ndinobika ndega dzimwe dzonguva ndakabva basa. dzidza yarume madzimai zvimwe zvatotoni kuti zvimwe zvacho ndizvechokwadi kadzidzisai vana venyu vasikana komuda kuti zvivazo iyi hapo kakai kana usingaigeza kwanguda inonhuhwira vanhu sazvizive chokwadi ndo chakanaka. Tikaramba chikuti ngaende mbai ngaende zvinofamba hazvifambi wamuramba hako ndazviona zvinhu zvese zvamataura zvese hapana kana hwani isingagadziriki pana kana hwani isingagadziriki ndosaka ana mai vedu vakachemberera varimo vakafiramo mudzimba idzozi zvinhu zvese zvine chii zvinogadzirika. Inonopa wauya naye wauya nani ndana baba namama vari kupi baba vari kupi baba vopisikana uyai mutambidzwe shereni venyu audio aisenwa nani naiyeyo aiwa aisendera murume wake foni yangu iri kupi ndinototukawo nemadzima yangu sazviriko nekuti ndo dzimba dzani dzaidu izvodzo zvine basa reko yoda kunyangadza ukama iwe wakatukwa nemukadzi wako wanyanga wakasanganisira vanyingina vako nanani ndezvako nemukadzi wani ndikubatsire muningi dai mukoma wako wewa dai nhasi ndandiri ndini ndaitotaura mambo ndikukumbira kuti ndimboenda nevana vako kumba unotaura nevana bati kutadzirwa kana kutukwa mukuru mutukwa awaikwanisawo vaita basa orit zvapera nhasi mereji yaita sei yapera handiri kumba kwenyuwa kasi une zvinhu zvirumba kwani kwavo ndinoda kuti next musi wa14 mupinde mudare ndikushoyana zvinhu zvamakaita sei zvamukashanda mese atezva ndoda kuti muite samoni renyu muchisa samoni renyu repfuma handizvozvo hapana notuka mumwe kungobuda muno makaita sei makabayira kazive kuti mune vana mune vana vangati 2 ukaroora orit iwe shamari uya yebed teacher iwe iwewe wakaipa stereki uyu ane vana 2 apa mukuona kutadza kwemukadzi kwekuti ngaaende mukutadza kuona banzi rimuziso menyu kuti pfuma ngaaende vana 2 mambo ina ndira kuti munhu ngaaende kana kuti ngaangorambi nasiripa but ichinji kanyondibata ndechekutika ndakanzi ndiri muroheni ndikushandisa chikwambo yapera nyaya yenyu sisi wangu shungu ndozamuna shungu kasi mereji yaita sei uri mwana mudiki ya 20 chi 23 years une life pamberi pako apa zvibate wazvinzwa nonozvibata unoona imwe imba yaunorarama wozokungura kuti wanga unayo chiendai kumba Até